amawadiwa muna Kristo. Mukanoberenga Psalms 34 verse 19. Inotaura kuti many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers them from them all. Chisinganzwisiswe nevanhu ndechekuti improfita muchitiona tiri panapa tese tine ma hard pressing issues ari kuti tambudza. Varume mwe prophet andidi kunjengai njengai ndamhanya mhanya kwese nedambudziko randinaro iri. Asi hapana chiri kuchinja. Mwari havangandinzwiwo here. Vanhu vanofoira exam rekunzwisisa kuti kune zvimwe zvinhu zvinogona kutenderwa naMwari paupenyu hwako. Kuti zvikurwise asi chinhu chimwe chete chisingatenderwe nanyadenga paupenyu hwevana vake idefeat. Saka dambudziko iri uri kuchema naro asi hausi pano here zvarevo kuti Jehovha chavaramba idefeat. Zvino nhasi kana wazofamba nekutenda kuti aha iwe rege ndisvike kwamika iri tinzwe kuti nyaya yake yakamira sei nhasi, ndirikuedza kutaura nhasi mudiwa kuti varui nevanoshereketa mudzinza vachasafa defeat nhasi. Dimoni rakabata life yako richikutsosa kumashure richasafa defeat nhasi. Avarume ndau yako zodefeata zvinhu zvanga zvichikunzvengesa pamunana wako. Vanhu vanokanganwa kuti pane musiyano between answered prayer and assistance. This reason why dambudziko rako ranga risati rapera wasvika naro pano wangochizofoira uchinyanya kushora Mwari nokuti hausikunzwisisa matare. Jehovha vakanonoka kukuansa munamato wako. Chino vanotikavati mudambudziko rako Jehovha vanewe havazvinzwisisa kuti aiwa problem. Hey bro, dambudziko rangu muri kuita majokes kemi mari pivo here munyika imwe kana kuti mungoita zvimatikira chinhu zvokupenga kuziva situation handinayo. Jehovha vaneni vasingaziva kuti kana uri mwana waMwari uine dambudziko risiri kupera. As long as you are still living, there is hope. Nokuti the reason why watakurana nedambudziko rako chuya pano is because before washika pano kumashure kweso God was assisting you in life. Saka Jehovha kana vachitikaira nevana vavo kuti vasvike pamunana, kufamba naMwari uchinosvika pamunana, kufamba ikoko iassistance yaMwari jeo ivjekare. Saka ndirikuti munhu wese ari panapa no matter the challenge you have, Jehovha vanewe nokuti pesa apa vanga vachiku assist uri padambudziko iroro kuti uchisvika pa point yekuti munamato uchipindurwa. Yes. Saka nhasi ndanzi na Jehovha assistance iri kupera nhasi. Yes. Takumboda ma answered prayer. Yes. Saka apa hatina kuya ku service ya assistance. Kadisuda kuku assista kwa sisto itasei na sisto nukuda maanza. Yes. Rukubatike redare hili. Kuna bambo vanguari gunyamji yoku chikaira ndege. Aiwa vaiteke nyandege abambo iwavo veku America pa World War One wakaduni za 33 ndege vaidriva zie ndege ze 40 zietze shika upiwa maonarari ni America ni nyembe kuti babambo munoteke nyandeke 34 asati zvaitwe. Saka World War One yakapera so vaine nyembe rokubatika da kasipaka uya World War Two vakabva vatumwa one mission zvanzi nyakuteke nyandeke uya tinzwa chipinda kaunomboteke nyafuti wada kuti jairi rake chituma vakomana zvikanzai wakandokubasa dopa akaipinda ndego bva atanga kuitekenya aitekenya basangana nedambudziko ari mumhepo ranga asati asangana na ndege ndokuno dzika yakuno crash lucky mamu ine maboy tuma boti tokupomba mundege ndokuirona taru panapa ngati zvetuki tinovhura zvima boti ndege ndokuno tipfachano o bva unoti koto koto mutuma boti tuhi bari pakati penyanza bari mumaboti. Zvino anga ari nyanzvi pakudriva ndege kwete kumaboti.
Asi Mwari vanga vachidongomuratidza kuti ndinombopindura minamato kasi pamwe ndambo kuflexira iwo ndimbokuratidze kuti iwe ndinoassista futi handingopindure chete. Saka wakabva wapinda muboti manjira vasingakwanise. Vakaita 21 days vari pakati penyanza vachitsvagwa vakutoti hapana patinenge takufa. Vakaita kafishi kakangobudikira so akakabata obva wakabvarura kari kampishi papasina kumira mushe. Vakutokwangulutwa kuti panapa takuita sei takufa nyambiro Mwari angachida kungoflexa. Kuratidza kuti iwe musandisei zesitereki. Ndikangoita ndichingokupindurai nokuti God does not get glory from what has not happened. Saka dzimwe dzenguva Mwari anogona kutokuregerera imba yako yotsva urimo asi wobuda usina kutsva kuti vawane glory kuti ndashanda apa. Uri kubatika derei? Vakazowanikwa abambo wai. Vakanzwisisa chikuru chekuti as long as you are still breathing, there is hope. Saka chikuru ndechekuti wauya pano uchifema uri mupenyu. Saka hakuna hazvina basa kuti mutoro wanga uri pauri wanga wakarema sei. Mwari kana vanga vachikuasista nhasi wasvika pa bus stop. Nhasi tiri kurelisa maprayer request nhasi.